muchibatirana muri tukire. Muda kundiedza panapa. Muda kundiedza panapa. Takarichiziwa. Manchiziva makuya utozoti Chenda. So murovera taka. Amurovere imimi kana yaya. Uya nometa. Itauzobudisa baba. Ah, sorry. So murovera taka munotakura froma 1 by 1 muchienda muchinokutura froma. Yeah, 1 by 1. Iwewe Bhura newe Bonjis. Ngatiende itinoronga hovhoni. Tom. Vakakunetsa vakomana ava ndidedze tiri apa tikuronga. Yai! Kufarira basa chi. Zabuda. Ama. Ndaitoketa zvangu achivhaya neforo. Aiwa wakunetsa. Zabuda wana. Wakomana. Ah. Kakwana. Kana chatuka kana. Nai plus. Mumbotambira mari. Rupiwa yakawanda. Yakawanda. Inenge mari. Haiwerengeke. Sure. Alright. Let's go. Endako. Hello. Wala iti. Sasa sine basa rei. Na basa rei shama. Inzwa. Tikashana mchana. Uzavanza bashikede. Tikamsira mari yakawanda stereki. Andona. Exege. Andabona manje. Toronga plan. Itango kuroera. Okay. Toronga plan yedu. Toronga plan. Tutagula zvinisi. Inenga ndakafunga ka. Handei 20 tunohaya rori. Chira sei. Totakura hovhoni. Otakura hovhoni. But manzeka indwa mari faster mari chop mari quick money. Quick money. Katakura zve. Nechipiki chirapo icho. Takuona manje. Tozo haya rori mangwana kuseni. Totakura hovhoni ese irapo iyo. Andona. Marizikeza. Aro. Sikufamba. Kunakizwa nebasa. Maona manje. Ngaturo pasi. Ana basi. Ngaturo pasi. Moti atuone gori demo. Ngati mosaka gori. Unonyura apa sasa? Unyure. Andi. Tutorasibanya. Watabva nako kuziyo. Titototo. Mawe. Isa. Iwe ndikuru. Tinotenda washegede watibo maforoma. Pasara boshoro. Tinotenda washegede. Tinotenda washegede watiba maforoma. Tinotenda washegede watiba maforoma. Varusenze here boys idzi. Bonjis. Bhura. Boss, madzibaba. Bonjis. Tarisoko. Vatopedza basa here wakomana. Satu. Ndaitese kwama muchiroera zvidhina uko. Aindo inonzi rafu manje. Azvina nemakanyiro atete dzakapa takurera madzibaba. Ihama dzenyu kadzi. Bonjis imboteerera unzwe. Chiendai uko munopiwa mamwe maforoma nemukomana wekuseri kuma mutora kuti matumwa neni. Mukurumidze kukanya zvidhiri ezvitaenda kumashure. Apa ndikuzoti vaenda kupi ndinovaona hangu.
asida kunzwa munhu anotaura zvakawanda imimi mukanye zvidhina madimaenda muri mimi because ndima mukasaina notora maforoma iwaya mukaregera kukanya zvidhina izvozvo hapana chamuri kuwana isavambotipa madzibaba ndo zvandataura nerafu yamakambomutamba mukomana nemaforoma ake anobuda here pa vanenge ini handitaudzane naye pamwe ngatoenda bhondisi handiti mbonotiraya shamai patapatsarowa pena zvikanzi vanoshanda vakomana ngavachanda waone mabatiro angu achita foroma ukuwaniswa
mari. Toita mari. Tipe. Ah, madhara
Para